Lungwa ngaiti zvedawe zvepamutemo tichitevedza tsika dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tizokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika. Tine zvakawanda zvinoitika mukurarama. Tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko haisi kuuya kudare. Pano zvinomanikidza pasi pesu. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chirima zaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Toya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye. Akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, chakangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevana. Muri kuisa kudisplaya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera. Vakunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei. Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nezvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo. Zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndo mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munati. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munati. Asi ndiri kuti regai dzive shirima zayana munhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, uroro makore akwana, 18 years dzakwana urora mukadzi wako, hakurambidzwa. Penya dzinotaura namangotoni. Inini ndainjigara nevana vangu ndikasiyiwa nomurume wangu gore rakapera muna August. Achibva unoviga mwana anga ashaya.
musi wa1 August vachienda vachiti ndiri kuenda kubasa. Vabva pamba takabva tichitaura zvakanaka tichiwirirana. Vaenda murume wangu ndakasara akaita 3 months asingatumiri kana chinhu. Ndakaudza hama dzavo kuti ndiro zviri kuitika bamunasha vasi kunditumira chinhu. Vakatanga kutuka paapo vachiudza hama dzavo kuti siyana ineni, madii kutaura iye haagoni kutaura here ega kuti handidi sipo. Zvadaro paipai ndakagara ndikataga ndingoshinga ndigare nevana vangu. Murume wangu ndobva atanga kufona akati sei uri kuudza hama dzangu iwe kuti handisi kutumira chinhu, kunoko ndikusha handinowo zvinhu zvekutumira. Ndakazvinzwisisa ndakabva ndati awo, ndikabva ndagara. Saka zvadaro ndikazogara ndaona ndobva azoudza hanzvadzi yake, pane hanzvadzi yake ikazviziva ndo zviri panze, ndobva azomunyengetedza kuti naiwe hama yangu chengeteroka vana vako. Ndopakatanga kutumira. Pamwedzi akatumira $50. Imwe twendonditipo amai, ndopa amai ndinogara padhuze neamwene wangu. 30 ndotenga zviri pamba zvokuti tirarame nevana. Mwedzi ukapera aigona kuzotumira papa ndoenda kubvunza kuti pari zvino hatisina chinhu chokudya nevana. Aibva anditi zvoni ina nditambire kupera kumwedzi wega wega ka handisi pakambani. Tsamba iyo kutora zvomwana. Alright. Zvadaro paipai mwana uyu akamutora pano pachikoro musi wechina svondo rakapera paseri. Akauya kunoku abva asvika ndobva kuna class teacher. Akati kuna teacher ndikukumbira kuona mwana, anzi akaona mwana panze ndokubva amuti munashe ndiri kuenda naye kumadziva pane zvandiri kunomutsvagira anodzoka. Saka ini ndikaswera kumba ndine mwana wangu grade 2 anodzidza futi pano. Ndiye akamhanya kumba akati mama dhedhi vauya. Ndikatoa kuti zvikanzi vanga vari kuchikoro. Saka vatakura munashe vakati anodzoka. Ndikaenda naye kumadziva nomutsvagira zvokuti zvekuchikoro zvaari kuda. Mbabva ndisira 300 bond. Saka 100 bond ndadya kusara 200. Ndikati saka ndikangofunga kuti vachauya. Kwakadoka manheru. Kubva ndaenda kwamwene wangu ndokubva ndati ndikukumbira foni ndonoti network iriko here. Ndasvika paiyo ndakaona network pasina ndanga kufamba neroad. Ndabva ndaona network iye pandiri kudai yabva ivo vari kufona. Ndakadaira ndobva ndavabvunza ndikati muri kupi. Zvikanzi naiwo handisi kunzwa. Ndobva ndazovafonera ndini. Ndavafonera ndikavabvunza ndikati ko muri kupi. Zvikanzi ndatakura mwana ndaakuHarare. Ndikavhunduka ndakati ko mwana matakura maakuHarare kuti zviite sei naye bamunashe. Kochakukonesa kuti musvike pamba muti ndipewo mwana chii plus munashe muzoti grade 7 apa kumamanje vanenge vachidiwa kuchikoro paholiday apa vari kudzidza. Vakanditi ndobva wandikata. Ndobva ndafona zvekare ndobva ndaakuchema pafoni ndikati bamunashe mazviitire matakurirei mwana musina kundiudza. Ndotaura nemwana wangu. Vakabva wandikata. Ndobva wanditi aiwe ndobva wandikata. Saka ndomafambira akaita mwana wangu. Zvadaro mangwana acho handina kurara ndikabva ndaenda kumapurisa usiku kuma1 ndikachienda kumadziva ndikasvika. Ndikanzi zvoni pamapurisa imimi chiteerei kuHarare munokuziva here kuno mwana. Ndikati ndinofona. Ndikafonera tete vavo vemukadzi wavanaye vakati vari uyai variko kuno kuHarare. Ndakateera kuma3 ndichikwira bhazi pamadziva ndikasvika kuHarare. Ndasvika muHarare ivo vakatanga kundifonera ivo bamunashe zvikanzi uri kupi. Ndikati ndiriko kumba. Ndaisada kuti vazive kuti ndateera vasanditize nemwana kuenda naye kwamutoko. Ndikasvika kuna tete vakati aiwa bamunashe vakasvika zvechokwadi nezuro. Vakataura kuti ndikavabvunza kuti mukaenda kupi nemwana. Vakanditi mwana pane zviri kuitika. Saka ndakatorohwanirana ndikavati bamunashe mafunga kuita izvi munoziva zvinosungisa here. Masvika here nemwana kuna amai munashe. Hanzi vakapindura vakati mwana handina kusvika naye kuna mamunashe ndatora pachikoro. Hanzi ndobva ndiri zvavakaita. Ndikavafonera ndava pamapurisa anga ari pedyo. Ndikanzi ingofone muchitonge muri mega. Ndakavabvunza ndikati ko mwana ari kupi. Zvikanzi ndinaye iko zvino zvaapinda mukosi vanga vaiti interview. Aminoti interview form 1 yangu vakamutorera mwana. Vakati ndoti aite interview form 1. Ndikavati ko interview form 1 mwana asati anyora grade 7 here. Zvikanzi naivo zvadaro ndakabva ndati alright. Mapurisa ndobva nditi mubvunzei kuti zvoni mangwana anokwanisa here kuuya nemwana. Ndikafona zvekare ndikavabvunza ndikati mangwana munokwanisa here kuuya nemwana tosangana mutauni. Avo vakabvuma vakati uya. Saka kwachena mangwana makuseni vakabva vafona makuseni zvikanzi uri kupi. Ini nekusada kuti ndizikanwe ndiri kwatete wemukadzi wakugara naye. Ndikabva ndati aiwa ndiri kwamama. Zvikanzi kwamama wapi. Ndikati kwamama Sara nchireva amwene wangu.
vakati vape foni, ndakabva ndapa tete vai foni, ndobva vanzwa voisi ratete vai. Avo vakabva vatuka vakati kuna tete mamutambirire chii madiki munyima pekurara. Tete vakati aiwena handina mhosva namai munashe ndaitadza nei kuvatambira pano. Zvadaro ndakadzoka futi vakabva vanyepa zvikanzi izvozvi ndatochinja, ndiri kuuya kwakajauta, ndine tsamba yandiri kuda kwakansela, saka ngavauye tisangane kumba kumadziva. Ndakaita saizvozvo ndikabva patete vai ndakapinda mutauni ndakafamba bva ndinyepera ukandibvunza zvikanzi makiye kumba ari pai. Ndakavati makiye kumba ndikasiya ndisina kukiya, makasvika munobvunzawo kuti ari pai. Zvikanzi naivowo ndakafamba kusvika kumba. Ndasvika kumba kuya ndakaswera pasina kana chavandifonera. Ndakavabvunza inini kwadoka ndakati ko bamunashe muchiri kupi? Vakandipindura vakati ndiri pamadziva. Ndikati muri kuitei? Zvikanzi ndiri mushopu pane zvandiri kutenga. Ndikati pane zvamukutenga komwana? Zvikanzi manashe ari panze. Ndikati ho, ndibva vakati. Ndagara vakafona zvikanzi taura nemwana. Ndikataura nemwana ndikati munashe uri pai? Zvikanzi ndiri kumadziva mama. Ndakati munashe mwana wangu taura chokwadi, amai wako anini handisi kutombodya ndiri kungochema, saka inini ndichadya kana iwe wasvika. Zvikanzi nemwana mama ndiri pamadziva chokwadi. Zvadaro paipai ndakarara ndichifunga kuti chokwadi wachasvika. Kwachena mangwana vakazopa mumwe munhu foni abva andidaira abva andinyepera akati nditori pano padizeti. Ndikavabvunza ndikati kokudizeti ikoko vari pai? Zvikanzi ndekwavari kugara. Ndikati ndinoda kutaurawo navo kana vadzoka. Zvikanzi alright. Ndikati ko mwana wakatakura kumuono? Zvikanzi vanaye. Ndikati ko mwana wacho hapo here? Zvikanzi mwana abuda vaenda naye. Ndikati alright. Zvadaro ndikagara zuva rese ndakutraya foni yavo haichaita. Ndikadzokera mangwana zvekare kumapurisa. Mapurisa akanditi mimi mwana akaita sei? Mwana wenyu teerai. Saka ndikushaya mari ndikazoenda nekusocial welfare ndikaenda kushamva. Ndaenda kushamva ndipo pakazofonerwa mambo vachiudzwa kuti mwana uyo mubatsireiyo. Ndakazodzoka nekumadziva zvikangoitawo mwari ndabva ndasangana namambo kumadziva ndobva ndavaona ndokuvaudza nyaya yangu ndobva nditi ndizosvika sanhasi kudai. Wasvika sanhasi wandipa nyaya yako ndakabva ndafona. Ndobva azofona ndikatobhuya nomwana. Ndobva auya nomwana nasi. Saka mambo waya nomwana wekwangari auya. Tipeni zivato musoro changu. Ndofunga dambudziko rikunetsa pane mukadzi wangu ndiri kuti chokwadi agone kutamba. Izvo zvakutaura ndakapedzisa kutumira chikafu muna amene paari kutaura kuti hanzi ndane nguva sakatumira chikafu. Mameseji echikafu nemari dzandaitumira yarimo mufoni kusvika machi uno ndovasina kutumira chikafu nenyaya yekuti ndakati neChristmas ndakatumira hembe ndifunga dzikaita about 120 years vari 3 hembe nyari kwandekuti matorera mukaita mwana kuna amai vake zvakafamba sei pano pachikoro ndopandinotaura pandikaona utano hwemwana nekunzwa macomplaints ekunzi hausi kuchengeta mwana ndichizoona mwana pafoni ndakatsa kuti utano hwake hausi kundiitira mushemushe. Saka inini kuti ndichitora saka inini kuti ndichigona kuuza ava kuti vaindifonera kuti ndivaudze kuti inini chikafu ndikutumira vaisandinzwisisa. Ndofunga ndasvika pafoni hwana sekuru wacho. Saka ndikasvika pakuya kunoko ndobva ndasvika pachikoro ndobva ndabhadhara maschool fees yanga asabhadhara yanga ane chikwereti. Ndabhadhara maschool fees yanga ane chikwereti ndobva ndaenda kuna medium. Ndasvika kuna medium ndandikumbirawo munashe ndoda kumbobuda naye ndichazodzoka naye. Medium abva andienda kunoona maticha ari kwekoko isituita zveseki. Ndobva ndasvika ndaona maticha anga ari kunokuwera wanga apa break. Vari pa break kudaro ndobva ndikati munashe mwanangu hande kupi pandirogara achitaura kudaro iwe unofanira kunyorera headmaster sambo wanzo hatina mwana anofanira kuda pachikoro zvisingasikazika zvatotanga unofanira kunyora sambo kuda kana kusada indera mberi nenyaya ndobva ndasvika ndobva vandita takura zvinji mwana muzodzoka naye ndobva ndasvika pandikaona fei nandamuti fei ndikumboenda namuna chichesese ndichazodzoka naye. Inini pandikabuda naye pane chikoro chainzi chikuzoda mafomu 1 chikutanga mafomu 1 chinzi Quinton chiri kudz ndokwandikaenda naye ndokune kwandinoloja ikoko. Saka ndikasvika naye tava taenda kuchikoro kwekweyo tasvika kuchikoro kwekweyo bwati ndaifungidzira kuti zvanga achitaura vatongana yawapindura navo
Ukienda naye kana leo kaenda naye kupicnic kana kupika na kumotera kwanga kusina basi. Batipindura zva. Alright, ndikutaura matora ndikamita pamwe ndikamutora kuna muravidzi wake. Ndamukumbira, ndikumbira mwana. Ndakaenda naye. Ndobva vanditi ayo takurai ndimi baba wamwana. Amai akana zvapindwa. Ungai naye pamba inaye. Takatarisana naye Matombo. Mutemo unozi kutorera mwana kuchikoro. Sezvo zvataura mambo kuti headmaster afana kubafana nguva kuitira vana vachapera kubiwa kana. 2 iye ticha wacho akabvumira kutakura indi ticha upi. Ndimede manyanga. Ende umshedza iwe. Aripo. Pamusoro. Ndomutora atudzo simba akamona kuti. Ende mutora vanhu voenda basa. Atom. Ava displaced mazera. Babi. Ai, ndamai wake. Ndamai wake. Sina genda kwa wale chirombo cha chama. Tanga tisingawitane pakuta. Pamusoro. Ngira. Kana msinga uwirane munharaunda. Sabuka musiwe. Ndomzi. Watunga mimi. Musiwe. Ndomzi. Sina mtaka kupoteza. Ayo, ini ndafunga ndisabhuka nemwana. Semwana wangu. Sina mtaka kupoteza. Vakapotsa. Soja. Soja. Titi nasi mwana anenge amirishomba. Mukamutakura mwana sikana ko. Umirishomba mushande yana. Ndiyo. Kusema kanyepera murairi kuti mwana ndikutora. Ndaida kudzoka naye. But nyaya ikatika ndeyekuti ndikazoshaya mari yebhasi. Nenyaya yekuti pandikamutakura panga pasina hembe dzekuchinja. Atom. Amuna kutodzoka naye. Ndishaya akashara. Tokumunda kuti sei makanyepera murairi. Kudzoka mwana mushita. Atom makanyepa mshiti. Matara mwana mlameti bravo. Mwana ndikana naye Kudzoka naye. Kupindura. Kumati. Ai. Achawe. Achawe amiti. Ndaiva Atom. Sikuda kuti munhu unode murairi. Andimukudza mambo vadaenza murairi. Inini ndikauya ndiri baba vamunyaradzi. Ticha ndikuku Anoizwa. tiri kuti ndinofanira kunomwa murairi. Mirai panyenu. Tiri kuti sei makanyepera murairi. Ndisina kumuudza chokwadi. Kuti mwana uyu akutora asi ndakutransfera chikoro. Mairaudzwa nani? Yanga isiri nyaya yekumutransfera chikoro. Anga achifanira kudzoka. Bozi ndakatosiyana kubhadhara mari yemax lesson chitari kudzoka. Handiti. Saka ini pandikazoona manje ndikabva ndati ini since zvikoro zvakuvhara. Rega ndichimutengera hembe dzekuti aende nadzo. Ndobva ndamutengera zvimwe zvimabhuku zvaangachida ozoenda kumaextra lesson kwachikoro. Ndakatosiyana kubhadhara mari yemaextra lesson. Nemari yeschool fees ndakatosiyana kubhadhara. Ndakatosiyana kubhadhara mari yemaextra lesson. Vakati mwana uyu ndoti aende kumaholiday lesson kubhindura here. Ndikati ndinoda kuti andikuenda naye kubhindura kumaholiday lesson akudzwa kuno. Ndomazuva ndikavaita. Ndakatosiyana toapa mari yemaextra lesson yavo 2 months dzanga dzawainzisa mari muchikwere. Atom usika mabvunzwa nomutongi ashiti. Amai ava ndonhaka yekumana wewe. Handi madzimai wangu. Ndizvozvo. Zvinoitawo here kuti mimi mungotora mwana musina kugara pasina amai vake. Zvinoita. Ndozvandiri kuti tanga tisingawirane pakutaura. Ndamabvunza zvakwana. Ndamabvunza zvakwana. Iwe musikana, pano rudo ruri pakati pedu muri vaviri? Aiwa pasisi. Okay. Makapedzera kuita bonde mese rini? Muna July macho imomo pazoshaya mwana. Muna July. Pakazoenda muna July apa ndanichirara kunyora navamwe saka ndinozoita bonde navo 1 August vachienda. Saka inini ndapesa pangu achimbondinyengetedza vachiti gara mukadzi wangu ndichauya ndikushaya mari yebhazi. Saka pavakatotora mwana ndipandikaona kuti hapasina rudo. Ndobva wazondifonera vataura kuti pandakabva papo ndabhonoviga mwana ndakarwara serious negumbo zvokuti ange ndichafa. Saka vaitotaura kuti pamwe ini ndakavaroya gumbo ravo kana kuti vanokora. Ndosaka vasina kuzosvika vachitora mwana. Mune vana vangani mese? 3. Wokutanga ndoupi? Ndeuyu. Mumwe wacho asara kumba grade 2 nemudiki wacho abuda nepanzi ane 9 months. Unogara nani pamba? Ndinogara naamweni wangu. Amweni wako vari? Vakagara hapo. Musasimuke ingochonjomara ndikuone. Manzi wazvati kutaura muno? Zvino rugare here? Iwe
Iwe yakasema. Aruza aiwa kwete munhu arikusunga wake iwongo chifonera simu. Aruza munhu mutaura. Wakona nezimwe rangu. Zvakanaka. Saka zvauya kwamuri kuti mugadzirisa. Zviraiti. Hazvisi. Zvino upenyu. Hazvina. Afungudza mwendi yake. Mutadzi yangu. Zvakanaka zvari kuita. Hazvina. Ngomusacheni charakara. Tazova. Mwenda dismissed to inozoto. Ipa. Sagam Jonas. Ndio. Karapo katasa. Shut up. Mwana ndoshedza kushandisa masimba angu kuti mwana auye kuno. Inini. Kana ndakupa vana vechikoro kuti gara navo kuchikoro vanochengetwa naye. Na teacher. Ndiwo unenge wamberi. Ane kodzero kupa mumwe munhu manayo kana aneiwe ndiani? The headmaster. Uyo wakamupa mwana. Ndaiva kuzeki anambomupa. Watika ndiye akakupa. Ndakasvika ndikupa vari ndikabhadhara mari yemekisalesini. Ndikatama medium mari yemekisalesini. Ndikukumbira kuenda namuna achindozodzoka naye. Zvikanzi kuda kuendesa kumavhaki, mavhaki ekubhindu ndikati aiwa toti anodzoka kuno kunoita mahotel license kuno. Ndiri kuenda naye wodzoka. Vakandienota nematicha ari uko kuchikoro kwedu. Ndabva ndaenda ndasvika ndakanana mamuna ticha muklasi kuti bhuku iri kutanga uko. Ndakati ana ticha anga arimo. Zvikanzi wabva namedium manyanga here ndikati Zvikanzi ayo mira mwana apedze kunyora wotakura mwana wacho ndikumatakura ndamira. Saka kupa mwana ndiani? Ndakabva ndikuna medium manyanga. Ndati wakakupa mwana ndiani? Ticha yo. Ari kupitisa wapi? Antu anomuziva ina ndimuzira nzi ticha ndikuza mutende. Unomuziva sei manyanga wakasangana nebo wakasangana naye? Medium manyanga. Aiwa ndatiye ticha wacho unomuziva sei ukanga wapedza naye. Iwoita mushe. Kwazvizwa. Iwe muvaraidzi akona kupota muchipa mwana uyo anga atoba mwana. Mwana ndikafona achinzi ari kwamutoko naye. Uko ndikamutora kwamutoko. Saka chibva zvako akati igara zvako pasi. Zvapakati akatitonzi vanhu vanomosva. Right. Iwe chisimuka tidzoke panyaya yacho. Wakafona iwe uchitaura kuti iye hanzvadzi yangu. Uchibva pamudzengerere uchawanda handiti. Ukataura ndikutumira mari ndikati ini ndiri kuda mwana nababa wake kuda handiti. Tirongo here simunoda. Aiwa musi ndakaita sekudaro sokutaura kwamakaita kuti mukuda mwana nhasi. Ukafona kuti ukati sekuru ndapa madziva. Ndikati uya ndiri kuona imako kuti ari dzikuya. Gandaira ari tituone mafuta yakanaka kuzora. Kusei kuri kuunyana. Atasvika mazuva ekuunyana. Kasese ari kuunyana nekuda ku. Tarisa hanzvadzi yako kutsvinda kwakaita utarisa usi. Tarisa hanzvadzi yako nekutsvinda kwakaita utarisa. Mwana anogara pamba pana baba naamai vake kusvika 18 years dzakwana. Mwana anogara pamba pana baba naamai vake kusvika 18 months aita sei dzakwana. Achienda kubasa achinosevenza akuradi apedze chikoro kana achienda kubasa anozikana kwaanoenda nababa naamai. Mwana haadi nharo. Mwana haadi kukakavara. Kanokupa musana kake. Kuchedze. Ungamuda mushaya mari. Ora ikamubvunza, "Ndakumukudzwa zvino. Munodzoka moti mukaenda kumaprofita chechi dzenyu dzamazuva ano. Dzikazhamura moti chiprofita mwe wandudza kuti amai vangu varo. Tarisa amai vako. Simukaima amai voyo." Mwana amai vako, vatarisewe. Zvonakidza zvakati. Zvonakidza zvakati. Kudenga hakuendwe kana muchita zvakadaro. Uri munhu akaipa iwewe. Wanzwa? Handuri mwana wanyaka.
unonyatsire kuda wamuziva nyata here unonyatsire kudaro amai kutedza kuchengeta kudhara amai kana tsingekanganisika na chikuyoka vaitova basco vachinotengesa maponde zvinova murwere izwa zvavari kutaura haunyare simuka musikana akamutora akati daenda naye kudz uona hembedzi dzipamupedza nhamo hazvinakidzi izvi hazvinakidzi iwenda unogara nomwana wazvinzwa munhamo mumatambudziko kugara novana vani vako ndanyara chinhu chidikiri kanga chaenda kujeri nhasi tsamba yake ndinayo panapa indogara novana vani pachikoro pano ndichaudza uyo achaudza hedimasi wechikoro hapana mwana anobva pano pachikoro hedi vakatondidisa vakatotaura kuti hapana mwana achatorwa pamuchozi iwe indogara baba vako naamai vako wazvinzwa unogara pana amai vako iwewe dzidzai kuti ukasvika kumba torana nohadhaziva kumuchitaura kuonesa iriombe takaita sokuitaura vamakaita nematombo wauya naenda kuziva handina kana chatootomuzwa kwaari ari romo nokuti totanga tatasa kubva kuno kutojenga mberi kwakakubereka kuti kuno upenyu here kuna amai vako uyabva kuchawanda panotito kuinganya iyoyo funga mushe brains mai vako kaivaziva kugara vachifamba vachitengesa zvinhu vachibva bhasikori zvivakunda murwere munhu anochengetwa munhu kana wazvara makumbo ako ndo anokuchengeta ndovana vako vati hauna rudo kuroya kutomuka usiku chete uri mukuri chaiko anochengeta vana gara novana vako chine chakunetsa kukambeki wazvinzwa isimisi mutoko kuya kumamwe chuma naepese munoti chimina muzamanao ndozvakaukabvira ene unoziva pana imwe pandikabvaona president vachiadresa kuti the president the government vamboiona language iyoyo saka munomu parliament yangu ino zvayataura zvaukaita zvinobhadhara mbudikiri indanadzwa musoko wasvinza $60 utsvage kana pasina kuenda ndokutokutaura kuti aiwa komutendesana enda imweni kugurumeka kusporiro ndomusha kwenyu zvanzi nomukadzi wako magariro andi kuita pamba uchiri kundida ine magariro andi kuita ndiudze chokwadi inini changamiro wangu pandikabva kumba mwana wangu ashaya ndiri pakati pokuchima mwana wangu ndakaisiwa meseji yekunzi hanzi iwewe mukadzi wakanga achitaura nyaya yekuti akaya kumba uko akanga achitaura nyaya yekuti akanyimwa maputi yemwana uyu airwara handizi ndabva ndakubvunza mukadzi wangu inini kuti ko nhai zviko zvamukaita akandipindura meseji yekuti ine handaramiri murume ndoraramiswa nemweya wamwari meseji iyo ndinayo saka ndaiti ndikagara akatanga tikambotaura pai ndozombofunga meseji iye akandinyorera kuti handaramiri murume ndoraramiswa nemweya wamwari akanyora ndinandibvanda kubvunza mbudzi ukaita chakaipa unochinotsigwa nochakaipa here kwete unotsidza nochakaita sei iwe wakatsidza nochakanaka paukatora mwana uchiri pachikoro uchina nekwa waenda naye mufana usatambe nei pindura mbvunzo wandabvunza kuda here kana uchada hauchada ndosaka urikuita zvese izvi ndosaka urikuita zvese izvi mutaura chaisupera right iwe handina hanzvadzi yako handichada mukadzi mutaura chaisupera zvisiri zvongaadzore mwoyo wake waitibwendai panzi munotaura iwe sindikana hanzvadzi yako enda imesi tawayanisa changamiro azotari wangu zvinoda kana yedhari washaiwa wati murume wangu ndinomuda ibvai pakati kana dhara ati ndinomuda ibvai chova kuti uri murume wako iwe chova kuti una mama usangani pakati muise ruoko kuseri chakusheriwe chakusheri